Orati icho kwadi muri yeZimbabwe ndinoitwa Washington marimira kana kuti Boshongora za correspondent wa ZBC National FM. Muri yeZimbabwe ndiri muguta reHarare ku Highfields kunonzi kuCherima kana kuti mashort lines. Andina kusvika muri yeZimbabwe ari mafaro beds but kunokada kusevedzwa nenyaya yekuti mune zviri kuitika muri yeZimbabwe asi mukada kutarisa mukada kuona zviri kuitika izvezvi hama neshamwari vamwe tiri kufamba tichifara tichiita zvakawanda sei asi kutori nevamwe vari panguva yekutambura. Muri yeZimbabwe murume wamuri kuona ushu ari kurarama neurwere aya mabandage ari mumakumbo mukatarisa kana kuti mumaoko avo mukatarisa makumbo avo muri yeZimbabwe munotoona kuti munhu ari kurwara nezviri kuitika. Asi ndisingadi kupedza nguva kuenda mune zvakawanda muri yeZimbabwe. Chokwadi chakakwana tinokwanisa kuchinzwa kumuridzi kuti aimbova munhu airarama sei uyezve zvane nguva yakarira sei kusvika pazuva ranhasi chii chakamboitika zvakambotanga sei. Makadii zvenyu baba? Takasimba ido kana makasimba wona baba sikudana kwamanda ndisvike panzvimbo muri kutsvaga rubatsiro runobva kuvanhu, rubatsiro runobatsirwa nevanhu, rubatsiro ruchibatsirwa nevanhu. Baba chii chakamboitika kuti muzosvika pakurwara kwamuri kuita uyezve kwamunofamba muchienda kunobatsirwa munonzi chirwere ichi chinonzi chii? Kuchipatara ndakambonzi vamwe vakamboti shuga vakambonzi kensa akataurwa zvakawanda asi pamatesti ese aitaurwa hapana zita rechirwere rakaita sei rakabuda. Zvinhu izvi ndingada kuona ruoko kana padhuze zvigumwe sezvazviri muri yeZimbabwe anditika maoko aya zvakangotanga kahwani muviri wese here kana kuti zvine matangiro azvakaita? Matangiro azvakaita ndekuti ndiri pascaffold ndakaduna pascaffold. Maita basa rei? Rebuilding. Maivaka ndadona pascaffold guys zvidhina zvanga zviri pascaffold trouser randanga ndapfeka rakahaka spikiri yescaffold yatakuti tahaya saka zvidhina sendo zvakakwanisa kunditevera so zvakakwanisa kundibora kuseri. Asi nemwaka iwoyo ndanga ndisina tarisiro yekuti zvingazosvika pazvaiti hongo. So kwamaenda kwese havasunyatsoziva kuti chirwere mani nguva yakaita sei matanga kurwara baba? Ndangoti ndakatanga 2020 ndopa makatanga kurwara. Right baba, taita nyaya dzakawanda tafamba mune makawanda. Imimi baba mubvunzo wandiri kubvunza mubvunzo wenyu mune munhu ari kurarama, munhu ari munhu panyika anoti kuti ndishande ndinofanira kuremerera ndinofanira kuzivikanwa. Imimi pachenyu hamuna here zvamakabata muchifungidzira kuti pakurarama kwenyu zvaigona kukusimbisai? Kwete, ini isusu takatokura tiri vana vakakurira muchechi weChitawa. Anditika? Saka takura tiri muchechi weChitawa since handina chandamboti ndiyedzewo ichi mupa upenyu. Zvichifanana neizvozvi urwere hwamuri kuona uhu. Urwere uyu nzvimbo mbiri chete dzandatonofamba dzechipatara nekumaprofeti. Alright. Saka izvozvizvi mune mudzimai? Kwete, takasiyana. Makasiyana nemukadzi nemudzimai matanga kurwara here musati marwara? Handisati ndarwara. Musati marwara. Mune mhuri yakakura zvere sei? Ndine vana 4. Mune vana 4. Vana ava wamunoti ndiye mudiki pavana venyu vese akura zvakadii? Ndiwa 2006. Pamuri kugara pana pamuri kuroja here kana kuti ndepenyu? Kwete, pamba pamukoma. Right, papi panyaya yekuziva kuti baba vari kurwara vari panzvimbo yakati. Kana ndichiti ukama ndinoreva kuti izvezvi mumba muno matiri munomu mune vanhu varimo ndokuti hama zvisinei kuti hamuna ukama umwe chete kugarisana. So ukama hwandiri kuzama kutaura apa ndewekuti ukama hwenyu nevana venyu kana kuti nemhuri yenyu nenguva yamari ishi wakamira sei? Ukama hwepapo nepapo nekuda kwekuti mwana kana ane imba yake hauzoramba waisaziso kumwana kakuti zvakazodai uisaziso kumwana kuti zvakazodai mwana wokumba kwake anofanira anakadaitawo sei. Ichocho ichokwadi baba, ndiri kuchinzwisisa asi kumwana chaiye kukanzi mhere yarira uko kunyangwe vanga vane program yavainayo
nenyaya yekuti yarira kwani anokanda badza pai pasi nekuti zvichienderana nekuti kwarira mhere ndekupi ndo ukama wandiri kutsvaka ukama wandiri kutsvaka ndokuti hongu muri baba mwana neimba yake but vanotofanira kutoziva kuti chero tine imba yedu but baba vari kuita sei vari kurwara ndo ukama wandiri kutsvaga kwete hwokuti haano chichi ndiri kutsvaga ukama hwokuti kudyidzana kwenyu nevana venyu hakuna here timakunga pakati tokuti mune kuwirirana kana hamuna kuwirirana kusawirirana hakuwa kusawirirana kwete sakuwirirana kwenyu kuri pandidika zvatiri kutsvaga ndezvekuti mukubatsirana ikoko ndokunotanga kubatsirana ikoko because nyaya iyi yandiri kutaura iyoyo utori urwere hukuru kudarika kurara kwamakaita kana musingawirirane chi nemhuri yenyu nokuti imimi kana musingawirirane nemhuri yenyu mhuri yamusiri kuwirirana nayo akabika chikafu kuti akugamuchidzei munenge mune kwese kuti ndiri kurwara futi plus ari pachikafu yacho futi pamada kutotanga kutondipesa chirwere yaita sei ndo panotangira nyaya because mukave free pakuti kurarama kwandiri kuita ndiri free pane vamwe vangu asi tamirira kufaita tese urwere zviri right nokuti munogona kurwisana nemhuri yenyu muchirwisana nechirwere kupora kwenyu kuno kunetsai nekuti mupfungwa menyu hamuzi free saka makasununguka kurapwa nenzira dzese here dzinorapwa nevanhu nekuti kune vamwe vanoti inini ndiri mukristu kunyangwe ndikazwa kuti uyu anorapa sei but achiita zvechivanhu nekuda kwechitendero changu handirapwe kuchivanhu handiriga chamuri kuda kuita sei handitika urati baba ndiri kuona kwamakaisa mabandages uku kwakafanana here nezvandiri kuona mumakumbo umu kwakafanana here nezvakaitika maoko kwamakaisa mabandages zvakasiyana apa tanga chitodresa saka tanga tachidrese iyi tadresa iyi alright izvo zviri mumaoko nemakumbo here zvakafanana nepadumbu nemusana zvakamira sei zviriko futi here ndo muri kuda kungotaura yenyu kwazviri kwazvakawandira zvangobva muno muzasi kusvika munomu maoko munomu zvada kundaafekta kuti zvibve umu zvichiita sei zvichienda zvichidzoka so zvakanyanya kubata makumbo nemaoko bata makumbo nemaoko muupenyu hwenyu kubva muchikura makamborwara here chimwe chirwere chakafanana nechichi since handinabvira ndambosanganzira nezvakadai vabereki venyu vapenyu kwete vakashaya alright imi mumba menyu makaberekwa muri vangani takaberekwa tiri mu 9 vese varipo vari kurarama kwete kwashaya vatatu alright kuda kuti muripo 6 kozvinozvo alright so apa tiri kuita live streaming pasi rese nenyika yese vari kuona chikumbiro chamuri kukumbira kuti kubva zvamatanga kurwara kusvika pari nhasi kune ari kukuonai kune ari kunzwa zvamuri kuchema muri kukumbira kuti kudi baba makumbiro angu ndekuti ane chaanokwanisa kundibatsirawo nacho chinoita kuti zvitenderedzekewo ndikwanise kubatsirika iko zvigomo izvi munokwanisa kubata here hazvichakwanisika hazvichakwanisi kubata saka kana muchidya iko zvino zvimuri kuita sei ndikadaiwo ndinenge zvagara zvitongori nepei saka munoita sei pakudya ndinodya neruboshwe alright nokuti ruri nane rwakakuvara futi asi muri kuti ndori runane ko pakugeza muri kuita sei kugeza ndongoisirwawo mvura ndongonoitawo zvinongoitawo ndinziwo ndabvawo muviri saka muri kuti zvakatanga 2020 izvi kubva 2020 ndo pamunogeza nenzira iyo muchidyisa izvozvo munotombobuda here zvokukwanisa kana kumbofamba panze kumashure uku ndaifamba zvezvi kutofamba kutomboitawo kufamba kwadistance but izvi zvinezvi kufamba kuti ndibude kubva panapa kuenda mutoilet umu nekudzoka ndinenge ndatoita nge kana kuti munhu atombofamba kana kuenda kwagaza okay
So imimi masiyana nemudzimai makatora nguva yakaita sei musati marwara? Ndakadonza. Makadonza. Mudzimai wenyu sokuziva kwenyu kana muziva kwaari apa nemumwe murume here kana kuti asi pane zvandiri kubvunzira? Hamusi kuziva? Nowadays munhu akangosiyiwa hakusina munhu achangoita makumbira ano ekungoti takutongotora izvi takuisa pai pakitchen. Saka anombouya kuzokuona here? Makauya akawanda. Matanga kurwara akatombouya akakuona here? Alright. Makataurawo kuti zviri kuita sei, zvakamira sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika. Ndiri munzvimbo yeHighfields kucherima kumashort lines handitika ndizvo. Panapa imwe hama inyiri panapa pane varipo, munogona kunge mune vavakidzani, munogona kunge mune hama. Imwe hama inye yatinayo panapa ndiva handitika. Okay, alright. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri munomu baba vamuri kuona ava kana richiti kubva 2020 vachirwara ndechimwe chiratidzo chokuti izvo veukama vari kuzadzisa kuti tiripo. Tine vanhu vatakaona vamwe kuti kana vasvika panguva iyi unoona vari mumugwagwa, unoona vakakandwa mudzirodhi nzira, asi kana vanhu vachisvika panguva yakadai so ndezvimwe zviri kurwadza. Ndakasununguka mukoma wako kuti tingataure tese. Makadii zvenyu mukoma wangu? Handitika imimi ndimi muna rudambudziko, ndimi muri kugamuchira ndokuona zuva nezuva kuti mukoma vaita sei, zvakamira sei, muri kuti kudiwo nazvo mamiramira zvakaita sei, pfungwa yenyu muri kufunga kuti dai maona zvekuita sei kuti mubatsirike? Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Taedza pesi zvese zvatinogona kuti vakwanise kuva vanobatsirika, asi hapana change iri kuitika. Kuzvipatara akatestwa makensa kudii zvese but zvakaoma. Okay. Ichokwadi muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira kuti ndo zviri kuitika. Uyu muzukuru andirika, muzukuru wasekuru. Makadii henyu ruzhinji rweZimbabwe? Isusu tirongokuchemawo kubatsirwa, chikumbiro chekuti dai mabatsiro osekuru vangu vapora nekuti iyi nguva yacho yareba. Zvese zvataifunga kuti zvingaitike takaedza kuchipatara, kumaclinics kwese, takambotsvagawo mamwe maprofita aiti anogona but hapana chakabuda, saka tirongochemawo kubatsirwa. Alright. Makadii zvenyu ana mama? Makadii. Tiripo. Mimi ndibamunini wangu vandogara nawo. Imimi ndimuri kugara nawo? Alright. Ane nguva yakareba izvino zvitingoti pamwe ya4 years vachirwara nemaronda yaya. Zvoti havachakwanisa kana kuenda kutoireti, pamwe vaitombotora bhaketi. Kana bamunini varipo ndo vanobuditsawo rasa. Dzimwe nguva munini wangu vanogara naye kana ndisipo anobuditsawo norasa. Havasi kukwanisa kudya kana kubata, tamboedzawo kuvarapisa asi zvaramba. Tosaka tasvika pakukuchiedzai. Saka tikutokumbirawo kuruzhinji rweZimbabwe kuti vatibatsirewo. Chatiri kudawo tikumbira kudai vangopora tawana vanhu vanotibatsira. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviripo. Mukaona kazhinji vagari vemunzvimbo veukama kunonzi imbwa kwanzi inonzi mbudzi kubarira pavanhu, kuti pamwe ingadzingirwa imbwa, kureva kuti zvinenge zvakaoma zvakuda kubatiranwa. Handitika ndezvimwe vese vamuri kuona muri yeZimbabwe vanhu mukatarisa kuti vanhu vanenge vasina mufaro, vachitarisira kuti pane musi wazvingangomuka here zviri zvinhu zvakanaka, tichiona hama yedu yakutofamba. Itarisiro ine munhu wese kuti dai zvangodaro. Saka shoko randiri kusiya panapa muri yeZimbabwe nepasi rese ndiye kuti murume wamuri kuona uyu ari kutsvaga rubatsiro. Ini pachangu ndiri kukumbira vanozviti vanorapa, vanozviti vanoprofita, vanozviti vanobatsira, ndiri kukumbira kuti mugondibata tigoona kuti imimi nesu tinobatsirana sei. Tinozviziva kuti kwamuri ikoko muchibatsira vanhu munoda kurarama, munoda kudya, mumwe munhu kwaari anoda kukwira bhazi kana kudhiraivha kutouya anoda mafuta, but tibatei
tione kuti tose patinosangana pamurume uyu ndechipi chatinobudisa. Right, chimwe chinhu chandiri kuda panapa ndechekuti tine vanhu vatiri kutoona panapa vasimbo munyika yeZimbabwe yavanoti ndivanogona kubatisa. Ndiani ane munhu ane nhamba yefoni paukama hwenyu wekuti munhu kunyange akunwa kubata inini anokubatai imimi varidzi kuti ataure nemi kuti anzwe zvani zvaanogona here kana kuti pane zvanoda kubatsira nazvo? Ndiani paukama hwenyu ane nhamba inogona kushanda? Handiti kama makasununguka inyi sinzi muri munotogara navo kushevedzera nhamba yenyu. 0771 22 42 30. Hamuna nhamba yebhati here? Ndiyo yebhati. Mati 0 chi? 771 22 42 makasununguka kuidzokorora zvakare. 0771 22 42 30. Ndinofunga kuti ndiyo nhamba yacho. Iyoyo foni yenyu inobudisa zita rekuti chii? Kana kuri kuti munhu aroda kuti akubatsireni mari inobudisa zita rekuti chii? Edna Nyenda. Ichokwadi mudi yeZimbabwe nepasi rose matema sikwandire panapa tiri kutaura tiri kuti izvo bamnini makasununguka baba kuti pa phone number yenyu 0776 040 040 709 709. panobuda zita rakanzi Smart Soul. funga ndakambotaura nemulatidhiza Handitika ichokwadi muri yeZimbabwe zvinorwadza zvinosuwisa. Ava ndibaba vane mhuri mukatarisa kuti munhu atokura. Chandoda kuti muone vanhu veZimbabwe kuti munyatsoona kuti maronda atiri kutaura maronda akaita sei, nokuti vanhu vanorwadziwa nekusiririsa mushure mekunge vaona zvazviri. Right, ndiri kuona sekuti chide ndiri munhu asingazivi kuti magara murumu akaita sei. Kumaziso kwenyu pane zvakachinjiriwa ndezvagara zvakadaro kwakatozvimba ndiri kutozvimba ndiko kwandiri kuona. Right, kuchimbuzi munoenda zvakasununguka? nawe kufamba no, kusununguka kwandiri kutaura ndikokuti kufamba hongu makumbo ari kurwadza, asi kana mapinda muchimbuzi zvamavinga muchimbuzi muri kuzviita makasununguka here kana kuti mune kumwe kurwadziwa futi kwamunoita? kurwadziwa kwete Handiti kurwadziwa kwakumakumbo kuri kuti maenda kunogara munoita chimbuzi inyu zvakasununguka, kuri kurasa mvura munorasa zvakasununguka. Alright, ichokwadi muri badi makasunungura kuti avazorwadziwe. Oh, okay, makasununguka inyu mavi sunungura. Uranga rada kutochinjwa tangada kutoti tidrese saka okay. Ndofunga chimwe chinhu chamunofanira kuita apa nditi ka nemagloves handiti kuti muite muchi magloves ada kutengwa akawanda. Anogara ari chi? Anogara ari panzvimbo. mapiwa bhaketi riri vane bhaketi ratashandisa muno mure black
apa kuitira manje kuti pasi patotesi zvachitondinesa kuti vachazobvisa sei. Nditotanga ndatototesa ndikatotesa mamwe acho aya ndoandoraba magosi kuti rinamanuke. Tine vamwe watakutopiwa panapa mafree of charge kuti kwanhingi shishi wati vamwe wacho ndinovaziva nchatanga kutovafonera tiri panapa.
Nazvakaoma. Chokwadi mhuri yeZimbabwe nepasi rose tanga tangoti tingokuzivisai nokuratidza kuti ndo zviri kuitika kubatsirana. Handiti tingabatsirana sei? Zvinamira musha murume mukuru ari kurwadziwa mhuri yeZimbabwe zvamuri kuona izvi. Saka tinokumbira kuti kune vese vanofungidzira kuti vane zvavanokwanisa kuita pakubatsira panyika, munhu tinogona kunge tisina kuzvara kumwe chete, tisina ukama bati mukurarama. Munhu tinosangana mabasa, tinosangana mukugara, mweya unorarama munhu ndiwo mweya umwe chete. Saka tichakumbira kuti vose tikubatsirana tigosangana ipapa. Nhamba dzekufona mapiwa, vanenge vasina nhamba munogona kufona panhamba yangu ndokusvitsai panzvimbo kuti zvikwa zvakanaka.